what's good YouTube boy pesa rasikudiwa penga. So I guess ameno if you kana usiwanzwa intro yangu arikutomira nevenue aidzokere pambe aidzokere kumashure. Inini ndiri nevenue reZimbabwe boss. Ndine mwana utapa guwa rakawanda, ndinobutsa nyaya dzakawanda. Ndinofambira nyaya dzakafugidzwa nechakafugidzwa dzimba matenga. Ndinomatenga enura madenga acho. Yeah. So guys handisi pakurwisa vanhu, handisi pakuita sei, but nhasi ndakurawa calculation yemari yakashandiswa naTytie naKiki kuenda kuZanzibar and ndira kubuditsa figure yacho yese, ndira kuiexpose panapa, not kuti negodo kurwadziwa kana kuti, asi just for some motivation nyana boss. So vamwe tete angoenda kuKennesburg beach kana kuenda kuKariba. So let's start the calculation guys. If you are new to my channel, please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel. Panapa ndine makuhwa akaenda kuchikoro. I'm the best gossip man in Zimbabwe. Yeah. Ndine guhwa mutora shanga remuZimbabwe, ndodzifambira dzese dzakawaniswa. Ndoburitsa mari dzamakatenga nazo, zvidhoma zvamakabva nazvo kwachivi zvanziri kuzi, ndozviburitsa maprice. Okay, so yeah. From Cape Town to Zanzibar, you all know kuti aushandise one day. Nobva kuno kusvika muKenya, unobva muKenya kuenda kuZanzibar. So mari yakashandiswa naTytie, like ndikuita mafigure ekucalculate ndichitarisa maprices endege dzavakashandisa, because I was checking video ravo ravakaenda kuZanzibar. Nachitarisa masiti, mawindow, ndege dzacho, nachitarisa kuti yakanzi chii, ndichitarisa matero mashure, ndichitarisa kuti inoita mari ndege iyoyo. So yeah, kana chiti I am guhwa mutora shango Zimbabwe, please musandisaizi, subscribe my YouTube channel, like, comment, share. Let's get into it. So from Cape Town, so mari dzemunhu wanisi ndiri kunyora apa idzi chichazo times 2 at the end of the video tochiona kuti roughly yese ngete mari ne. So yeah man, from Cape Town to Nairobi Kenya, mari yacho ndeyemunhu wani. Then from Kenya to Zanzibar, mari yacho mari yemunhu wani. So ndakaita maresearch angu ese, ndakafambira nyaya, ndakafonera muna maagent ikoko, ndakatsvaka ndikamanyisa maguhwa angu ese, ndakaona kuti imari hotera room number 28 araigara imari. So room number 28 araigara, ndakatsvaka kuti 412 imari, price yacho ishi. Iyo price mari yacho inotodarika pay yababa wako ye4 months. Okay, ndo mari yakagara muhotere apapa. Vakazobhadhara kafipa denga kekukavha chikafu, sinzi vakazochibhadhara ipapo kuti vazoita self catering. Wasikudzise idzodzo tombera dzekutsvagirwa imari dzega dzega. Izi mari yatashandisa apa imari yemunhu wani yaTytie chete, handisati yaisa yaKiki kapo, because dzichazo times 2 at the end of the video, right? So takuchiita mari yekuchidzoka from Zanzibar to Cape Town. Okay, apa iyi mari kachete kai, alright, takuchiti manje mari yekudzokera kuCape Town. Alright, from Kenya, I mean from Zanzibar to Kenya, mari yacho ishi. Ishi mari yacho ishi. Same yaya. Then from Kenya to Cape Town, mari yacho ishi. Iyi mari yemunhu wani nemari yaTytie chete. Okay, takuchiti mari iyoyo, figure yatawana iyo calculation, right? So mari, alright, so pane zvandasina kukudzai ne. Pavasvika muKenya, macurrency emari yabva yachinja, yabva yaiswa kumari yekoko. So mari iyoyo ndaitranslate, ndadzifambira nyaya idzodzo futi, ndikafona ikoko kuti nditranslate mari iyi muise kumaranzi kuti imari, because ndozoitranslate kumaranzi chiisa kumaUS. So pawapinda maiva muKenya maiva mari yayo ndabva ndaichinja kuisa kwainga iri kumakesi, kwainga iri kuisa kumaranzola, because at the end of the video chazochinja kubva kumaranzola kuisa kumadollars, madonzola. So okay, maona mari yavaenda uko nemari yakadzoka, right? Paairport pavakasiya paka mota, ndakafona kuairport ikoko ndakati ndakarasa mota yangu, paki imari. So I confirmed mari yeprice yekupaka for 1 week imota ishi. Muiona ndo mari yakapaka mota for 1 week kuairport. So ngatichipinda, yes, I am realm in the realm of makuhwa,
amana handisi kuita makuva nejealous kana negold, but just for some motivation nyana kumotivata one each other. Iwewe neni tiri kuona iwewe usati wamboenda kuZanzibar, neni usati amboenda kuZanzibar, ndo mari yaurifanira kuenda nemudiwa wako iyo. Oro eos achatowanikwa nablesa mafuta mari, because haisi mari kutamana, it's a yearly salary mari. Big shout out to Taiti. Rumombe mari yakawanda. Okay, so nakachiti inini sevanhu vekugowa mutora shanga, inini ndiri kuseti gowa mutora shanga ndotsvaga information yakawanda neprice ndichidziexpose pachena kuti imari semutsvagiro andakaita motikari yavo kuti vakaitenga mari. Ndarova calculation ndakati mari yese yavakashandisa iri pascreen yangu tu, from Cape Town to Zanzibar nekudzoka Zanzibar nemabookings nekuuya kunoko yavakasiya mota, roughly iri around mari ishi, more or less. Aiwa, mundiwe maoko. Okay. Thank you. Okay, so tell me what you think in the comment section. I know kuti muri bitter. Aiwa, in fact ndingati muri bitter, but ndingakuti iwe neni tine hasha. Hakuna muZimbabwe ari bitter. Iwe neni tine hasha. Chindinyora mucomment section, hasha dzangu dziri papi. Let's talk. And that is what I need to say, guys. So if you've enjoyed this video, please like, comment, share, subscribe, and tell me what you think in the comment section. And tell me what you want for more content. Thank you guys for supporting me. Thank you guys. Road to 2,000 subscribers. We're not stopping, man. Tell me when I'm different benyaya. Say go am tora shanga. I can do anything for you guys. I can do anything for content. Asizodzoka kumashure. We're never going back. Atisi kuzoshka. Atisi kuzodzoka kumashure. Thank you guys for liking, commenting, sharing. Nekundituka ndituke sterek but ndati handisi kuzomira because nendamwa saka ndovhunduka chii.